mufaro wedu kuva nemi nasuno pachirongwa All Things Law pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinokuunzirai nyanzvi mune zvemutemo. Zvakakosha kuti tiemphasize kuti havasi kuuya vari ivo mutemo, asi vari kutibatsira kuti tinzwisise kuti mutemo unozoti kudii. Advocate, tinoona kazhinji vamuwana zenge vakupopota uchiti zvimutemo zvenyu izvozvi kuita kunge ndimi mimi maisa mutemo iwowo. Chirongwa chino chinotibatsira kuti isusu tikadzidza mutemo zvinozotibatsira isusu mangwana, zvinozotiprotecta. Advocate makadini? Tofar makadini maimusha. Kuri seiko kumabasa, dziri sei nyaya dzamuri kuita mumatare? Aiwa, nyaya dziri kuuya tichivabatsira vanhu kuti vanzwisise mutemo uyezve tichivaprotectawo marights avo pavanenge vachivhiringidzwa nevamwe. Takaona chirongwa chatakaita chapfuura ichi, vanhu vachiexplainirwa vazhinji vakanga vachitaura kuti ini ndaisatombozviziva ndo zvinofanira kuitwa. Umwe wakatotaura kuti nditori ne23 years ndisingatomboziva ndo zvandofanira kunge ndichiita. Saka tikaona chirongwa chino ichi chiri kubatsira vanhu zvakanyanya, nekuda kwekuti pamwe pacho kana tiri pasi pemumango zviya tinotaurirana zvinhu zvatisingatonzwisisa kunyangwe isusu. Saka kuuya kwenyu muchitidzidzisawo kuti mimi mutemo unoti kudii zvakatikoshera. Tinotenda. Kunge nhasi uno nyaya yatinayo bhonzo ratoda kutsenga panapa ndere domestic violence. Imbori mhuka yerudzi iyo inonzi domestic violence, nekuti vamwe vanonzwa chinzi aiwa kana wanyatsorohwa chaizvo wazvimba wakuvara ndo domestic violence. Asi kana pasina chironda chawinacho zvisiri kuoneka kuti wakarohwa sei, hapana violence apa. Domestic violence inomborevei, inosanganisira chii nechii? Alright, maita basa maimusha. Domestic violence topic hombe chayo. And I know kuti inotaurwa kunzvimbo dzakasiyana siyana munyika nepasi rose. Patori nemazuva anotodedicatwa pagore rega rega, 16 days dzinotaura pamusoro penyaya yeviolence, gender based violence or domestic violence. Saka nekuda kwekuti topic iyi yakakura, kune maforms of domestic violence akati one day. And the list yatinogona kutaura pano is not even exhaustive. Domestic violence, vanhu vakanzaidzira kuti violence vanotanga kuona vanhu vachirwisana, vachibhakera mapanga, but not so pamutemo. Kune mutemo unonzi Domestic Violence Act, chapter 5.16. Mutemo wakauya 2006, 2007 thereabout. Asi zvinoreva here kuti ndo pakatangira domestic violence? Kwete. Mhirizhonga yemudzimba ndo zita racho ringati reshona. Yakabvira kudhara, vanhu vachirohwa, vachitandanisana, vachizvimba, vamwe vandosvika pakutourayana. Saka kureva kuti violence ikaenda iri unchecked kunopedzisira paita rufu, ende zvatoida kutry kuprotecta irufu nekukuwadzana. Vanhu vozofuma kana kurarama upenyu hwavo varemara. Saka mubvunzo wenyu uri kuti domestic violence yacho imboiri mhuka yakaita sei? Inoteka maforms akasiyana siyana. Kune yatinoti physical abuse. Physical abuse ndo kutorova chaiko. Andika munonza uchinza he was going physical with her. Kuroti akanga achitoshandisa maoko kana kurova munhu achitsika munhu. Vaya vanozoona kubasa yakazvimba ziso. Saka domestic violence ndisati ndataura mamwe maforms haisi violence inoitika chete murume achishungurudza mukadzi. Toti paemphasize ipapo. Vakadzi vanogona kuivawo ma-perpetrators of domestic violence against varume. Saka violence inowanika ine domestic setting kureva kuti vanhu vari paukama. Saka in other words, ukaenda kucourt uchida kuti uwane betsero, vanotanga vacheka kana vada kuti vaone kuti vari kuproceda nemutemo upi, pane ukama here uripo. Ukama hwakafanana nekuti murume nomukadzi, parent nemwana, hanzvadzi nehanzvadzi, kana unogona kusteja kusvika paboyfriend and girlfriend, kana kuti vatingati ma-ex, vanhu vakarambana, domestic violence. Saka physical abuse taiwana. Kune inonzi musati mapfuurira physical abuse. Ndiri kugara inini pamba paamwene. Ndinana tete nana baba muneni. Vatete vakandirova.
vanenge vatotyora here mutemo wamuri kutaura iwowo? Ndizvozvo chaizvo, ndo ukama hwacho huripo, muroora vamwe netete nemuroora, ndo that's a domestic setting yatikutoedza kutaura nezvayo. Tichazotaura pane imwe inonzi peace order yakada kusiyana neiyoyo. Zvichireva kuti ngatiti tete vauya neshamwari yavo vondirova vari vaviri, zvakutora kuti mutemo apa yakutosiyana, yatete inenge iri domestic violence, ndakutonovhurisa futi rimwe matsamba against shamwari yavo nekuti hapana ukama uripo. Saka mumwe wacho inenge iri assault, inenge ichiprovide in terms of section 89 of the Criminal Law Codification and Reform Act. Asi iyo yatete inoproceed in terms of section 4 of the Domestic Violence Act. What's the difference? Apa papinda izwire kuti criminal law. Alright. Kusiyana kwacho ndekwekuti imwe ine ukama uripo, imwe yacho haina ukama uripo. Saka sentence dzacho dzinogona kusiyana in terms of inonzi penal provision pamhosva idzi dziri 2. Saka uyo waune ukama naye chirango chinogona kuti chitireruke mbichana kupfuura chewe wasina ukama naye. Izvezvo ofeda tikwanise kuziva kuti penal provision yakamira sei, asi mumwe wacho toda kuedza kuchengetedza ukama kuti vanhu vagone kugarisana zvakanaka, zvasiyana neuyo watingoti iwe usina hauna mvumo yekuuya uchingorova munhu. Saka ndo musiyana nawo dzinogona kuita, asi maelements emhosva idzodzo anenge akada kufanana, because pese pane kurohwa kwaitika munhu, pese pane munhu arova munhu, pane kukwara kunogona kunge kwaitika, asi imwe inenge ichinzi physical abuse, imwe yacho ichinzi assault, depending nekuti mutemo upi waprocediwa nawo. Pamambotaura futi mumashuromo tataura nyaya yedomestic violence, asi pane pamazombotaura futi gender based violence. Chinhu chimwe chete here kwato zvakasiyana. Abuse is part of violence. Nditi. Saka tikati gender based violence, tinogona kunge tichingotaura kuti kushungurudzana kuri kuuya nekuda kwokuti munhu mudzimai here kana kuti murume, zvichiextendawo even pamagender roles anenge aripo. Asi domestic, yes. Zvichireva kuti kana hanzvadzi yangu ikandirova inenge yakuenda kugender based violence because takasiyana iye murume nindiri mukadzi. Okay, gender based violence hachisi chinhu chekuti tingati izvo imhosva pamutemo, asi yaitika ndo patinozokwanisa kuwana mhosva yacho kuti imbori mhosva yei, depending nekuti pane relationship here iripo pane vanhu vacho vanenge vari involved muviolence yacho inenge yaitika. Okay. Yes. Saka tabva payamataura physical yekuti paita chibhakera, paita bhutsu, pane munhu atsikwa-tsikwa umwe adzurwa mabraids. Ndizvozvo. Zvanga zviri physical. Ndizvozvo. Paphysical apa tikutaura nekuti pashandiswa here chimwe chinhu chisiri maoko zvakafanana netsvimbo, zvakafanana nebanga, zvakafanana nenhingirikiri, zvinopinda here ipapa? Zvinhu zvakadaro zvinopinda. Ende kukuwara kwaita uyo anenge abuswa kunogona kutiudza futi kuti mhosva iyi inogona kuchinja here. Zvakafanira kuti munhu akanyanya kukwara stereki, maroverwo anga achiita akutosvika palevel yekuti taakutoti anga ada kuuraya munhu, mhosva yacho yachinja yakuita attempted murder. Saka mapurisa pavanoinvestigata nyaya idzi vanoona kuti mhosva hombesa inogona kubuda pane zvaitika izvi ndeipi. Saka mumwe anogona kurohwa chibhakera akabva zino, mumwe orohwa tsikwa-tsikwa musoro otosvika pakuda kufa, iyo inenge attempted murder, because attempted murder imhosva hombe inopawo chirango chakati kurei. Ko inonzi GBH, grievous bodily harm, inopinzwa futi here ipapa pane zvamuri kutsanangura? Yes, GBH kudhara yaitove type yeassault, yaitonzi assault GBH, grievous bodily harm. Asi izvezvi yakuwanikwa pasection 89 of the Criminal Law Codification and Reform Act. Asi GBH uyu hwaaggravation, yaisisiri mhosva yakazvimirira yoga. Sandopaya patati mhosva yeassault. Handitika yewanzi waita mhosva yeassault, kana munhu akakwara zvakanyanyisa,
vaye pavanenge vakuchitsanangura kuti chirango chaangapiwa chirango chakaita sei, ndo pavanozodoma nyaya iyoyo kuti hunai pamedical affidavit munhu araratidza kuti akakwara. Mukatarisa pamedical affidavit pane pachitaurwa kunzi kukwara kwemunhu kwakaita sei, kuri slight here, kuri moderate here, kuri severe, kunopiwa madegrees. Yes. Saka degree inenge yazonge iripo ipapo ndo inozotidarakidza kuti munhu uyu akakwara sei, yakuita aggravation. Saka chirango manje kana uyo anga achimbopiwa community service, uyo achipiwa fined, pamwe mumwe akutosvika pakuendeswa kujeri. Saka tatsanangura yephysical, ngatiendai pane mamwe maforms edomestic violence. Kune inonzi verbal abuse. It's a form of domestic violence. Ndo kutuka, vanhu vanotaura zvituko zvakasiyana-siyana, but in a domestic setting. Handitika kutuka, mamwe mazuva acho haatotauriki pamhepo, asi vanhu vanomaziva vatariri vedu kuti wakatombotukwa nemumwe munhu. Handitika uri chakati, yatingati pachirungu name calling. Saka uri zi chakati, uri chi chakati. Saka iwayo mazwi anoshungurudza. Saka munhu akataura mazwi iwawo, it's a form of domestic violence. Anogona kutonoripotwa munhu iye. Ngatiti hapana munhu anzwa ndichitukwa. Nenyaya yekuti kazhinji kacho kushungurudzika kunoita mudzimba, zvinonzi chakafukidza dzimba matenga. Vanoshungurudza vanowanzozviitira makavharika. Handina panda rekoda ndichitukwa. Ndinonosvika sei nenyaya yangu kumapurisa kungosvika kuti ndatukwa? Ndizvo zvinoita kuti nyaya dzedomestic violence dzisanyanya kubuda zvakanyanya. Kana kuti padzinoenda kumatare edzimhosva, dzimwe nguva dzinotadza kunowana umboo unokwana kuti uyo apara mhosva iyi azopedzisira awana chirango chaanofanira kunge awana. Saka tinokurudzira vanhu kuti zvinogona kuitika munhu asingarekodi, asi iwewe kana zvaramba zvichizoitika, because obviously vanhu vanotukana, vamwe vanogona kuti angondituka, kazhinji kacho haubva watanga nekumhanya kumapurisa, unomudza shama zvauri kundiitira handichifarira. Asi kana une rekodha yekuti ukwanise kurekodha, rekodhi. Handiti kana vamwewo vanenge vari maneighbors, ichienda nekuti munogara pakaita sei, vanogona kunge vachinzwawo vachizoita umboo, asi hazvikutadzise kuti uende kupolice station kunoripota. Nyaya yeevidence inenge yaimuwo nyaya, but obviously kana pasina arekodha, kazhinji kacho nyaya yacho inogona kushaya simba, uyo zviramba kuti nandambovira ndataura mashoko akadero. Asi yephysical abuse, just like yatanga, ine umboo kazhinji kacho unenge uchitodi uchioneka, because vanachiremba vanobva vava involved, voburitsa mamedical report nekudaro. Asi vanhu ngavasarega kunotaura kuti ndiri kuitwa verbal abuse kana physical abuse nokuda kwokuti umboo unenge usipo. Nyaya ngaende unoripotwa, kana yazouya kukoti, pamwe uri tofunga kuti handina umboo, pamwe anobva atosvika kuti ndakamutuka nekuda kwokuti zvakati, otobvuma mhosva yake. Pamwe mumwe wacho anenge achida kungokanselewa, pamwe mumwe wacho anozopedzisira yatove mhosva inosvika kukoti. Asi kapa physical abuse apa takanzwa kuti vamwe vacho vazhinji vanorova madzimai vanoziva kamurovero kekuti unoshaya kana umboo hwekuti unoti ndakanorohwa zvakadaizvi. Dzimwe nguva vanotsvaga, dzimwe nguva mabody parts asingakurumidze kuzvimba ayai, kana kuti vanoshandisa zvinhu zvisingasiyi umboo hwekuti munhu arohwa. Pakadaro ipapo ndinoita sei? Physical abuse kakawanda kacho handisi hangu chiremba, but dzatinombodhila nadzo tichinzwa vana chiremba vachiuya vachitaura kumatare edzimhosva, hapana panonzi pakarohwa body part yemunhu hapasare paine a bruise, hapasare paine maybe a tissue, vayo ndo vanoziva language dzacho, but umboo hunenge huripo. Ukati uchingobva kurohwa kudaro, woenda kumapurisa, vokupa tsamba yekuti uende kuchipatara. Vanovheneka vekuchipatara vanotokwanisa kuziva kuti apa pane chaitika, apa pane chaitika. Tichireva kuti muri kutaura kuti kunyangwe ini ndisina kuona kuti ndine pakasvimba, asi ndarohwa ndikaenda kuna chiremba, vanokwanisa kutoona kuti zveshuwa padama apa pane mbama yasvikapo. Ndizvozvo. Vamwe vatariri vedu ndavana chiremba vanoshanda mufield dzacho, vanogona kuzotitsanangura mucomment section, asi manzwiro andakaita ndezvokuti vakavheneka vatadzi kuona kuti apa paita trauma pamwiri wemunhu. Saka izvinezvi taona physical abuse, taona verbal abuse. Forms of abuse akawanda. Tine imwe inonzi izvo emotional abuse.
I think emotional abuse iri connected neverbal abuse kana neiyo physical abuse. Saka unenge wakushungurudzika mumanzwiro ako emukati, maemotions ako. Handitika pamwe unenge uchiita zvokudzikisirwa kunzi kumhuri kwenyu hapana akadzidza, pamwe pacho hauna kana kutukwa kwokunzi uri chakati. Hakuna munhu akadzidza, kumhuri kwenyu muri hamuroorwi, muri madhanda hedhi, utori nelaki wewe ndakakuroora inini. You see, kune matimoti masongo totoimbwa even vanhu vachitouya kuti munazoroorwa vanzi dai musina kuroorwa nemwana wedu, dai muri makudo akazodini zvakadai. Saka munhu anopedzisira asisina confidence, emotional abuse. Mumwe aitotaurwa achinzi mazamu ako madiki, zvakazodai, une body parts mahombe, zvakadini. Saka munhu anozopedzisira achishungurudzika. Kana kutaurirwa pamusoro pemumwe waimbodanana naye, ndisaka waidanana nemunhu anga akadai, anga ari chakati, zvimwe zvakadaro. Saka munhu anozopedzisira achishungurudzika. Saka that's emotional abuse. Inotokwanisa kundirosvika kuti gogoi mapurisa ndauya panapa, I'm being emotionally abused. Yes, idzodzo mhosva. So domestic violence inogona kutora two nzira. Some forms of abuse anoenda kumapurisa in so far as kuti inotoita mhosva a criminal offense, but mamwe aya haasi criminal offenses, anoenderwa civil court wonotora inonzi protection order yatichazotaura nayo pamusoro penguva tichifamba nechirongwa chedu. Saka physical abuse ndo inoenda kupi uko, kana kuti imwe form of abuse inonzizvo munhu ari kuita disposal, unlawful disposal of property dzenyu dzemumba. Andika angouya atora zvinhu apa ningirikeni, hembe dzako auya atora chakati, atora firiji anopa ningirikeni. That disposal yo inopedzisira yave a criminal offense. Nyangwe achizviti ndiri kuzviita ndakazvitenga, kana ari akazvitenga, but kana achitora zvinhu zvemumwe, because remember kuti property dzedu isusu takati izvo regime yedu ndeye property tinoti izvo it's out of community of property. Saka chinhu chemunhu chinoramba chiri chake. Kokana iri stove wakaitenga, asi ndo yatiri kubikira vana vedu 4 vatinava, ndo iri kuti ndikwanise kubika, iwe wosvika woitora woiendesa. Kana ati ndechake chinenge chiri chani, chinenge chiri chake. Asi anenge akatengera hake mhuri. Asi kana akutora zvako manje achinoita unlawful dispose, inonge yakutonzi imhosva pachayo. Saka it's a form of a domestic abuse. Zvino kana achitora zvangu here hakuzi kuba here. Saka mutemo uyu une criminal karipo, une again civil kawinako. Saka tikasvika uko because it's in a domestic setting. Iwo kada kutaura kuti andibira tati isusu yekuba ne-unlawful disposal. Ye-unlawful disposal idiki pane yekuba. Saka mapurisa vanenge vakuona ivo kuti to prefer charge ipi pane zvinenge zvaitika. Kuba kazhinji munhu anenge atora asingaonekwe. Zvichireva kuti ngatiti atora ina handina kubvumirana nazvo, asi ndandiripo nguva yaanga achitora, haichapinda pakuti aba unlawful disposal. Kuba hakusi kuti munhu anenge asingaoni, munhu anogona kuti uba uchiona. Saka munhu achizotandarisa munhu kuti andibira foni yangu. Saka zvinogona kuitika wachiona kana kuti asingaoni. But unlawful disposal necessarily haisi mhosva yekuba chete. You can dispose zvinhu usingabi. Handiti kana kutotora tomboti chikafu obva wachirasira panze rice, handiti you've disposed of that rice. Asi pane mhosva here yekuti wanzi waba tatoona uchitorikanda, but richiri kushandisika here rice iri harichashandisiki. Otora drinks obva amapwanya, handitika anga achitofanira kuti mangwana kune birthday party yemwana, kana kuti kuswera mangwana kune muchato, obva atora zvinhu zvezvo obva azvidira mvura zvese. Saka ine maforms akadaro. Asi kana pane kuba kwaitika inenge yakutoenda ichinzi theft. Okay. Taona iye zvine zvitane 4. Ndizvo. Imwe form of abuse iri. Imwe form of abuse ndeye intimidation. Kutochichidzira munhu chaiko. Handika vamwe kuchichidzira kwacho kunogona kusingatombotori mawedzi akawanda. Uchazviona. Handika zvakuita kuti munhu agara achitya. Kuchandichaona chacho chinyi. Handika. Zvino isusu zvatinogara takati kune mwana iweka pandichakubata ka. Yes. Izvozvozvo abuse yamune muchitoita chi? I abuse. Saka zvinogona kunge zvichiitika kumukadzi kana kumurume. Handika.
but vana tinovaverengera kuti ndiri kukuverengera miraone yes wapa 3 ezvinezvi saka it's an abuse iyoyo mwana iye akatonoriporta anenge achishungurudzika kuti hosa kadapa 3 pandichasvika pa5 hamena kana kekutotanga kwacha because anenge achitya uri kuisa fiye mumwana iyeye andidya kana kuti uchamuchichidzira kuti izvo ndichazokurova ndichazokudini because kurova ikoko hakubvumirwa saka iwo kana uchiramba uchingomuchichidzira kuti ndichakurova it's a form of abuse yama kunobata ikai because adantati domestic violence inosanganisira baba amai vabereki kuvana makubata yekuti kurova hakubvumidzwe utoriko mutemo unoti mai musha wabvumidzwa kubata mwana wavo vachirova kune ma-exceptions aripo okay. pamutemo it's not a general rule andidika asi generally hazvibvumirwe kuti uite iyoyo inonzi corporal punishment anditi it was outlawed asi pane mamwe ma-situations where a parent anotenderwa kuti adi aite chivhai mangu atsanangura ma-situations iyayo nekuti hatisuda kuzobatwa tiri kudivi remutemo rinozoita kuti tinzi isusu taendeswa kumatare ndichinzi ndaita abuse mwana kunge zvakafanana umwe nhasi umwe watoshanda naye auya achiti ndadedzwa kuchikoro kwemwana ndanzi mwana wangu ari kubhula vamwe wana kupi kuchikoro mwana ouya kumba mai votora kasharapu vonyambudzira makumbo kuti aiwa iwe kana uri kuchikoro haudye chikafu chevamwe iwe kana uri kuchikoro haurovi vamwe haudai so and then pano tine nyaya dzatakamboita dzekuti baba vanosungirira mwana pamuti kuti asatize vanyatsokwanisa kumuranga vomurova vakamusungirira ndo zvamuri kutaura kuti zvine musiyano muri kutoona musiyano wacho kuti uyo ada kudisciplina asi uyo mumwoyo nyange ari kuti ada kudisciplina but zvaexceeda mabounds acho ekuti munhu uyu hakusisiri kurova chete zvaaneka utsinye mazviri sekutaura kwamambenge muchiita vamuvhani mati munhu akaenda akanoonekwa nanachiremba kunyange tisiri kuona isusu panyama kuti pakaita sei asi ana chiremba vakanoongorora ndoona kuti pane chaitika panyama yemunhu kunyange vana iwe unenge watoshapurawo uchiti ndikungoranga mwana iye anenge anzwa chirongwa chiri kunzi vana havachabvumidzwa kurohwa obva atomhanya kuti ndaitwa abused saka madegrees acho anozosiyaniswa sei kana nyaya idzi dzaakutongwa I think ndizvozvo zvokungoti kuti anoripota semunhu wese anongobvumira unoripota nyaya yake kumatare edzimhosva vematare ndo vanozokwanisa kuongorora nemapurisa kuti paanonoitwa medical exam kukwara kwacho kwakamira sei saka maparents ndo vega vachiri kubvumirwa kuti vaise apply moderate andika punishment but isingaite amount to abuse maparents chete matichers haachabvumidzwa neighbor haibvumidzwe vamwe vese havabvumidzwe handiti it was outlawed kana kurohwa kwaitwa vanhu remember kuti kukoti kwaitopiwa yainzi apiwa makatsi apiwa chiaiwa zvese izvi zvakanzi zviri inhuman hazvitenderwa kuti zvidi zviitike pamuri yemunhu musati maenderera mberi saka ipapa pangatiti ini ndatomhanya kunoti ndo zvandaitwa izvi munhu anotouya achitotorwa here kutonzi mai vauya kuzoripota kuti muri kuva abuse saka takumbokusungaiwo tichiongorora kana iri physical abuse ka ingori maripoterwo aita mhosva yese mapurisa vane duty rekuti vasunge munhu vobva vamutora voenda naye kupolice station voita mainvestigations avo kana vapedza kuinvestigata vakaona kuti pane nyaya inoita kuti iende kukoti vanongoitora vaendesa kuna prosecutor kukoti vakasvikawo vakaona kuti hapana nyaya vanogona kuramba kuiprosecute asi vakaona kuti pane nyaya vanogona kuproceda naye kuenda kwamagistrate ipapa patiri kutaura kuti vanhu vanenge vachida kuedza kuchengetedza upenyu kuti ngatiringe pephysical apa vari kuti munhu uyu akakuvadzwa zvichida mangwana anozotouraya munhu asika iye emotional yamamuchitaura tiri kuona vanhu varinongozonzi vakaita bp vakatostroka hakuzi here futi kupedza upenyu hwemunhu uchimuita emotional abuse no wonder why tatiti maforms of abuse anongolistiwa akadaro and zvese zviri meant kuti tichengetedze upenyu hwevanhu pasaite loss of life zvinoka handitati emotional uye havabva vatoya kuzomusunga anoramba achindituka futi saka ipapo ndo pandichatsanangura pamusoro pekuti after tatsanangura maforms of abuse hatatisu they are not exhaustive because tikatoita chirongwa chese chikungotaura maforms of abuse
chii chinofanira kuzoitwa nemunhu ari musituation yekuti ari maabuse yakadaro. Ende kuphysical tatotaura kuti anogona kunoripota kumapurisa otoenda mhosva yacho toinvestigatwa otoenda kucourt otosvika owanikwa aine mhosva. Kana awanikwa ane mhosva zvachengetedzawo uyu because achapiwa maybe fine yake kana kuti community service kana kutoendeswa kujeri depend nekuti munhu anenge akuwara sei. Asi ari mumamwe maforms of violence awo or abuse asinga result in a criminal act, anoita sei? Anofanira kuenda kunoripota kucivil court. Anditika kunoripota uko hatisi kuti ari kuripota as a criminal case, ari kunoapply for inonzi protection order iri provided for in terms of the Domestic Violence Act. Protection order indounzwa vanhu vakawanda pandinombosangana navo, ndamutorera protection order, vamwe vanenge vasinganzwisisi votira kumutorera peace order. Peace order neprotection order tingangoti protection order is like a hybrid yepeace order. Peace order ndo yakanga iriko kudhara inoprovidwa for in terms of section 388 of the Criminal Procedure and Evidence Act. Inonzi binding over anditika order. Saka order iyi inoti munhu chengetedza peace. Ani mainzwa vanhu ndakamutorera peace order, akatorerwa peace order. Saka munhu anenge auya pamberi pedare ubva asvika onyora affidavit rake achitaura kuti pane munhu ari kuita violence kwandiri, pane munhu ari kundishayisa rugare, ari kubreacha peace yangu. Asi uyo uko haasi in a relationship kana kuti a domestic setting, ndo inonzi peace order. Saka iyoyo inongonzi namagistrate chiuya pazuva rakati uye oshedzwa, ndizvo zvauri kuita here? Kana pane mawitness anenge aripo ouya poitwa inquiry. Kana paonekwa kuti zvesure pane breach of peace iri kuitika, magistrate anobva azoorder kuti iwewe chengetedza runyararo nauyu nauyu. Peace order hairambidze munhu necessarily kuti asauye kumba kwangu. Akanitorera peace order saka ndichaenda kumba kwake, no. Zvitongozi unogona kuenda asi maintaina runyararo. Peace order pakati pemaneighbors haisi kuti hamuchagarisana, handichaatende nhamo yaitika pamba pavo. Aiwa, atenda asi uya murunyararo. Saka protection order ino yatiri kutaura nezvayo nhasi, munhu anoenda kucivil court osvika obva apiwa mafomu. Mafomu aya haatengeswi, haabhadhariswe. Kazhinji kacho pamwe hautombonida lawyer. Kana uda kugoita kuti uende naro unokwanisa kuenda. Asi even usina unosvika opiwa mafomu inonzi Domestic Violence form number 3 or DV3. DV3 unobva wapiwa kana ari matatu. Kana une affidavit oda kuisa kuwedzera information, asi iro rine nzvimbo dzakatoprovidwa kudhara, wonyora wandiri kumhangarira ndinhingi address yake nezvimwe zvakadaro, then wolista maforms of abuse auri kuita. Mumwe kudzingwa pamba, it's a form of abuse. Hatina kuzoitaura zvedu but akawanda, ndosaka ndati they are inexhaustive. Mumwe anorara akaisa demo kana kuti minobanga pasi pepilo zvekuti uyu anoshaya hope nekuda kwaizvozvo. Mumwe anenge achinzi izvo usaende kubasa, handitika yatoti economic abuse, handiti kana kuti enda unotora chikwereti kwakati kana kudeprive kuti mari yandashanda ngaiuye pano unotanga wapa inini. Iwayo forms of economic abuse. Saka dzakawanda. Imwe stalking yekuti anongonditeverera kwese handitika achingo pandadai so ndamuona pandadai ndamuona, handika in a way iri abusive, kwete kuti pane rudo. Obviously kana pane rudo munhu achidaro maybe mwanozviita out of jealousy neshanje, inenge yaabuse, harisisiri rudo. Saka zvichireva kuti ndikaona kunge neighbor yangu kwese kwandiri ndikachoka ndikumuona ndotokwanisa kuenda kunomhangarira. Ndizvozvo ari neighbor tata haisi protection order. Remember because hapana asi still ndokwanisa kuenda kunomhangara. Kana ipapo apa hapana stalking iripo because munhu iyeye hakuna mhosva yatinoti stalking unless azokukwadza kana azoita something kana akutuka kana kuti ataura zvakashata pamusoro peupenyu hwako. Handika ichizoti ikaenda kucriminal tinonowana mhosva iripo yakadaro. Asi stalking yoga yengoti neighbor ari kustoka anenge achikusitokera chii, handiti asina zvaataura hatikwanise kuziva kuti ari kukustoka. Pamwe muri kungoendawo kunzira yakadi yakafanana. Neighbor obviously munoenda kumashops. Ndabuda inini ndiri kuenda kwaseke, ndiri kucheuka ndikumuona aripo. Ndobuda ndikuenda marondera ndiri kucheuka ndikumuona ariko, kwese kwandiri ndikumuona ariko. Obviously hapana paanozosvika newe kwauri kuenda kumarondera, handiti
iwe pamwe panoboda unodi pozoda unoita wako asi vanhu vanogona kuenda kunzvimbo dzakafanana asi kune vanhu vakadaro vanhu vakadaro asi haisi mhosva yatinoziva pamutemo kuti ari kustoka asi mumarelationships that one then can amount vatete vatumwa nehanzvadzi yavo ndadai ndikumboshandira mai vangu ndikaona vatori panext door vari kudongorora ndikutaura china mai vangu something like ndaenda wakati ndingoona atete vari muberere akuamount but kazhinji hazviwanzowanika kuna vanhu vakadaro zvinowanzowanika kukuti maybe maex wokuti ari kuramba achimbokustoka kuti uri kufamba papi uri kuzodini kudini saka munhu iyeye anyora dv3 yake anobva anyora maforms of abuse anobva aendesa fomu riye kuna clerk of court. Clerk of court aona macircumstances ari muthat dv3 anoendesa kuna magistrate. Magistrate anogona kupa inonzi interim order akaona kuti inoiswa padv6 pane threat yeupenyu because remember kuti munhu wese anodaidzwa kucourt haangodaidzwa ipapo anopuwa notice pamwe 3 days kana 7 days dzekuti azopindurawo auye pamberi pedare. Saka pakati apa tikaona kuti prima facie kana kuti takanyatsotarisa zvanyorwa neuyu munhu atori padanger yekuti anogona kukwara kana kuti anogona kutofa, matara anofana aisa inonzi interim order. Interim order iyi inenge itori newarrant of arrest kumashure kwayo, kureva kuti munhu akapiwa order iyo yatotanga kushanda anoenda kumapurisa. Mapurisa obva aenda kunosevha munhu yeyo nethat dv3 yakabatana nedv6 achiudzwa kunzi uri kudiwa kucourt. Asi pauri kudiwa kucourt kubva zuva ranhasi kusvika ipapo uri kunzi usaite chakati usaite chakati usaite chakati, kunyanya zvinenge zvichikonzera kukuwara kwemunhu. But pamwe pacho ake anogona kuti tatodzingwa nevana anogona kutoudzwa kunzi mudomestic muprotection order iri interim usadzinga munhu pamba, ugona kuti usamurambidza kuti asvike pakati kana kuti usaenda kubasa kwake bhozo anenge achitoti ndakutodzingwa basa anongoya pamba pangu achiita stalking yakaita seyatambotaura iye. Saka zuva rekuzodzoka kudare kana uyo akanga abreacha this interim order zuva rekudzoka kudare risati rasvika anogona kutosungwa nemapurisa because tatoti pane patori newarrant of arrest kudhara. Saka mapurisa atori empowered kuti vadi vamusunge. Nyangwe mhosva isiri criminal sezvatambotaura zvezve anenge achisungwa. Mhosva yake haisi yekuti izvo waita stalking, waita intimidation or emotional abuse, ndeyekuti wazvidza dare, contempt of court. Saka madays ayakwana adzoka pamberi pedare, dare rinoita inquiry yaro, pamwe anobva apindurawo. Mumwe anoplaya victim asi ari kutoshungurudza. Saka uye anobvumirwa kusvika kuti nyaya yamaudzwa iyi handi yechokwadi, ndikaninyatsokuudza yechokwadi, mavanga amuri kuona ndakatomboripota kumapurisa ndikaita chakati hama dzitoripo dzinogona kupupura nemaneighbors, asi ndandisingaenda hangu kuti ndizosvika pakuti ndamuripota sezvaaita izvo nekuda kuti ndachida kungochengetedza wanano yangu. Dare rinobva ranzwa masaidi ese. Dare basa raro nderekutonga. Kana ratonga dare rinozotonga aidha kuti uyo apiwa protection order against uyu kuti asaite zvinhu zvakati physical abuse, verbal abuse, zvese zvatachitaura zvezvi, including kuti asasvike pane dzimwe nzvimbo, including kuti asadzinga uyu, including kuti asaite economic abuse. Kana vana vari involved maybe pachitoda emergency monetary relief, haisi maintenance yakafanira kumaintenance court inongoshanda for 6 months chete, emergency monetary relief, then awana protection order ye inogara for 5 years. 5 years idzi uyu anenge futi ine warrant of arrest yaDV7 akaita zvese zvarambidzwa izvi akunzi nedare wazvidza dare. Asi pakaitika physical abuse nezvimwe zvinoda kuti aende kucriminal anongoenda kucriminal, asi zvimwe izvi anenge achinzi izvo abreacha a-court order yasara ya-contempt of court. Anotokwanisa kusungwa here kana abreacha aita contempt of court? Contempt of court, it's a criminal offense. Saka yatoenda kucriminal court. Asi mhosva yake kunzi wakanga wanzi nedare usaita chakati iwewe ndobva waita saizvozvo, saka wakazvidza dare. Itori mhosva itori serious because imhosva inoita impair the dignity of the court. Muri kutaura nyaya ye-economic abuse, mukati kana zviinvolva vana, zvinenge zvimbonyatsofamba sei panyaya ye-economic abuse apa? Baba ndo vari kushanda,
ndo varifana kutenga chikafu chevana pamba. Voregera kutenga chikafu chachiya. Votora mari yese vononwa doro, vana vanobhadharwa mafizi, hakuna renti yabhadharwa kuti tigare nevana. Ndiyo economic abuse yacho iri. Ndokwasa kuti kunomangara kuti ndo zvavari kuita. Kwete. Iyoyo i-maintenance. Baba havasi kumaintaina vana vavo. Inoenda ku-maintenance court. Economic abuse, tataura isusu kuti munhu anogona kurambidza kuenda kubasa. Handitika kongo uchienda hamuna kubvira makataurana kuti uchafanira kuregesa kuenda kubasa. Saka it's an abuse inorambidza munhu kuti akwanise kuwana mari cheuviri semashandanda, kana kuti munhu anokumanikidzira kuti sign up upinde muzvikwereti nezvimwe zvakadaro izvozvo. Saka iwo ndopo unenge uchiti iri kundi abuse in the sense yekuti in terms of my resources angu, my means angu yekuti ndiwane kurarama ari kudeprive nekuda kwemunhu ari kundirambidza kuenda kupi kubasa. Toda kutasa panyaya ye protection order. Izvozvo. Tine nyaya yatakaita panapa yekukadoma yemudzimai akaurayiwa nemurume wake pamwe chete nemwana wavo akasvitakura ine pamiri pane 9 months. Baba ava vakanga vatoenda kunosungiswa kuseni, mudzimai avaenda akanovaburitsisa. Asi anonzi iye akanga atori neprotection order. Asi kunyangwe aive nebepa iroro, netsamba iroro, nemutemo wakanga uri kumashure kwake une masimba iyayo. Kutaura kwatiri kuita kunoko akafutsirwa. Saka zvinobatsirei zveprotection order izvi? Protection order inobatsira kana munhu achigona kuishandisa. But mukacherechedza kazhinji kacho ndezvokuti mutsika dzedu isusu sevanhu vatema, zvokuti usungise murume wako, usungise mukadzi wako hazviko kakawanda. Nekuda kwokuti the moment yaunoti ndaenda kunoripota, hama dzemurume iyeye dzinotanga kufona dzichikodi, hama dzemukadzi wasungisa mudzimai wako, ndizvo here zvakafanira sexual abuse. Mumwe munhu anogona kuti ungarambe kuti tiite bonde iwewe ndakakuroora. Ndo imwe yatada kuti tizobata iri payo yega iyoyo nekuti inenge ine mheremhere dzakanyanya. Saka protection order, maybe just to answer quickly, inobatsira kana uchigona kuishandisa. Asi sechinhu chese mutemo unogona ngouripo. But kune mutemo unoti usauraya, handitika usaita murder. But zvinoreva here kuti vanhu havasi kuziva mutemo. Vanogona kachitokuziva because mutemo takangokura tichiziva. Asi munhu anogona kutotora simbi akatori akarova munhu. Saka iwewe inokubatsira kana iwe uchigarawo wakangwara. Handitika zvakafanira vanhu vaya vataiti ukaona abuse kazhinji kacho haingotangiri ipapo. Unotoona kuti ndo anonzi ma-red flags aya. Vamwe vacho vasati vatoroorana nemunhu yeye, ma-red flags anga aripo. Waiti ukangononoka kana kuappointment kudai, uona hasha dzaaita, impatience idzo dzinotokurakidza dzega. Saka tokuti isusu unopindirei mumarriage nemunhu akadaro. Saka nguva zhinji uona ma-red flags ubva kuti izvo handidi. Kana mapinda mumarriage pamwe pacho zvinotanga mbichana uchiti ukamutsiura kuti manonoka kudzoka kumba, unoona achiita hasha zvekare. Kunyanya hasha ndo mviro dzeabuse. Saka ukaona izvozvo zvaitika, report it, document it. Toripota hasha? Ayo, ndokuti ukaona zvatanga kuitika zvinhu zvakadaro izvozvo, pazosvika maabuses atataura newawo. Because hasha ndo patataura kuti panotangira inonzi abuse iri verbal. Because munhu ane hasha kazhinji haangoita hasha ongoramba akangositika, anoita hasha achitaura mashoko anorwadza, anobaya. Handitika saka wanga wafungei, wanga wazodini handika. Saka izvozvo tiri ndo panotangira ipapo. Saka ukaona hasha dzakutowanda padhuze ipapo patove ne-verbal abuse, patove ne-emotional abuse. Handika then gare patove ne-physical abuse. Saka ibva wangokurumbidza wamhanya kunotora protection order. Munhu iyeye utombodaidzwa kumapurisa akazviita zvekare woenda. But tiri kuti isusu mukugarisana kwedu tingaiti here imba yekungoti ndamhanya ndotore protection order, ndamhanya ndazodini. Saka kazhinji kacho ndisaka vamwe vachizoteka advantage yemagwanza anenge ari ipapo ekuti zvaakaudzwa namai vangu kuti siyane nezvauri kuita. Saka ubva aregera uyoteka advantage yobva anorwa munhu. Ko pekuti ini ndaenda kumapurisa nhasi ndavataurira zvindo zvandaitwa izvi, vonditi enda ku-civil court. Mangwana ndotaura ndo zvandaitwa izvi, ndo zvandaitwa izvi. Ndinofanira kurepota kangani vasati vatora action?
ayo ari kutora action haasi mapurisa kana pane physical abuse vanotora action ipapo asi vanogonawo kumbotiwo because mapurisa nemadzimambo nevamwe vanhu in terms of the domestic violence act vanotopiwa basa rekuti vagone kuitawo macounselors kukuyananisa. Yes, saka papolice station pamwe nemi kunoitonzi victim friendly section handidika yedomestic violence. Saka kureva kuti pawasvika uchiripota paipa instead yekungotora uyu vomuisa kusunga neabuse vanojana vane mutoro wavanopiwa nemutemo wokunzi uyai timbogarisana pasi ko baba chii chiri kunetsa handika vanogona kutaurawo zvavanodi zvavanotaura votocancelewa. Kazhinji kayo ndopaondona mukadzi pamwe akuto-withdrawa nyaya iyi achiti fine ndanzwisisa because ndatinzi mukadzi anogona kunoripota arohwa asi iye ndiye anga atori the aggressor mune zvaitika or ndiye ari kutoita verbal abuse asi iye ozoitwa physical abuse. But baba kuti vachanotaura manje zvamamchimbotaura zvekuti mashoko acho anenge asina akanzwa vanenge vari vaviri mubedroom. Ko ipapapa pekuti nhasi ndaenda kunoripota ndarohwa inini tobva toenda kuvictim friendly iyaya vatiyananisa ndodzokera futi kuti ndarohwa inini ndichirohwa ndichiwithdrawa pane here mapurisa pavanozosvika pakuti aiwa imi marohwa kateni kainini kunyange mada kuwithdrawa hatiya kubvumidzai kuwithdrawa murume uyo ari kunotongwa ndizvozvo because but kana munhu ati ndakuwithdraw mapurisa voti maondora tiri kuita kanyaya yaiwithdraw nekuda kwokuti zvaitika zvakati inenge iri physical. But kana pakwara munhu vanoti takuendesa docket kuna PP prosecutor ndiye anosvika obva adi azovheta oonawo kuti pane nyaya here kuti ipinde mukoti saka vanozoramba kuti haugoni kuti uwithdraw. Zvicheva pane pandotokwanisa kutorambirwa kunzi aiwa nezvaita munhu uyu hazvisi kuita kuti muite withdraw kuti udi uwithdraw kunyanya kana pane kukuvara kuripo. Yes, iyewo kana azoendeswa mukoti manje anogona kusvorasa nyaya uchiti kana ndakatorovera hangu padhoo but mushure mekunge amboripota anyora statement kana akanyepa kudaro akada kuchinja nyaya anenge akusungwa iye kuti iwo wakasupply false information wakutaura ende mutongo wemunhu asupply false information achiripota a particular offense mutongo wanga uchifanira kupiwa munhu iye pamhosva yacho wamuripotera ndowaunopiwawo iwo for supplying false information. Zvichida kuti kune vamwe vakadzi vekuti kunzoko havatozivi kuti zvinosungisa kuti unenge wanzwa titsiwa kuti baba vevana vangu vakazosungwa ndoita sei chiregai hangu mapurisa varamba ndite withdraw ndakungonota hangu mukoti aiwa hachisi chibhakera chavo ndandarovera ivo ndo vakuchisara vane mhosva iyai ndizvozvo yekusupply false information. Now takuenda panyaya yesexual abuse mumarriage inofamba sei sexual abuse mumarriage? Sexual abuse inotora maforms ekuti mumwe munhu anogona zvakafanira kuti munhu anogona kuda kuita bonde nekumashure kuanus saka mumwe munhu anogona kunge asingazvidi saka akapota achikumanikidzira nenzira yakadaro. Mumwe munhu anogona kuda kuita oral sex iwe usingatenderani nani nazvo. All those are forms of zvinoma evidence acho anobva pai ye penetration panokwanisa kunge paine evidence koye oral handisi kuda but ndazvimanikidzwa kuita ndisaka todzokera futi paipa kuti nyaya idzi dzinowanzoitika vanhu vari vangani vari vaviri but kana paine something chakafanana nekuti unogona kumurekodha handitika vanhu vane marecording device mumba muya saka munogona kuisawo recording device kwane maCCTV pamwe vanoisa secretly asingazvizive then tozoona umbo uchitaura kuti aiwa saka unenge wakutoisira kutobata munhu wako kapa ndizvozvo because pane abuse the moment yatangoti pane violence pane abuse iwo wakutoisa nzira dzinoita kuti umbowo huzenge uripo unless kana kuti hakukutolerata that abuse asi kana uchida uri betsero wakutofanira kuti uise zvinhu zvinoita kuti kana mapurisa kana kuti wazoenda kukoti pakunzi umbowo unokwanisa kuburisa. Saka pane zvese izvi amufami tiri kuvavarira kuitei kuti munhu asungwe here kana kuti ini ndive safe? What is better me just walking out kuti munhu uyu ari kundirova ini ndaakusiya nekuenda kunomumhangarira osungwa unoita 2 years odzoka futi chiri kuita kuti ini nditsvage umbowo hwekuti munhu uyu asungwe chii
ndikuda kuti aende arifome odzoka togarisana futi here. Kakawanda kacho munhu anenge achida kuti pave neshanduko pamaitiro emunhu tibvise mhirizhonga iyi. Kosi kazhinji kacho katine munhu anga akambonaka anga ari right wandakatoroorana naye ndichidanana naye kana kuti ndimai vangu kana kuti nditete kana takambotanga tiri nemugarisano wakanaka. Saka kana paita abuse choice ndeyako. Number 1 kuti usiye uzviprotect upenyu hwako. But tati isusu kazhinji kacho inogona kunge isitombori kuti muchiri mese. Even waenda kwawaenda ikoko anoramba futi achikutevera kuti kuite domestic violence. Saka haisi nyaya chete yevanhu vari kuti vakaroorana. Uyu kana wafunga kusiya ndizvozvo. Kana waenda ikoko ukaniitirwa violence protection order inenge ingoripo. Saka inokavha nzvimbo dzakawanda. Asi ndofunga kuti inini munhu anonoripota physical abuse anenge atombonyarara achishingirira kuti imba yangu inogona kuita zvakanaka. Kwei baba yamaa kutaura kuti muda kupinza chinhu chenyu nekumashure yabvepi? Handitika maybe ari kuzviona mumapono, ari kuzviona mumafantasies aari kuita, oro anogona kuuya nemumwe oti aiwa ndoda kuti tiite bonde tese tiri vangani, tiri vatatu mumba. Handika abuse kaimwana kuti kwete ina handidi that form abuse. Saka masexual abuses anotora nzira dzakasiyana siyana. But yekumanikidzwa kuona takamboita imwe nyaya yemunhu kuti anzi munhu akauya nemunhu wake akati uona itsviti iri pasexual abuse akakuvharira maybe mumba wotadza kubuda woti ita zvinoka. All those are forms of abuse. Kana kutooneswa mifananidzo yevanhu vasina kupfeka usingadi all that is abuse. But kana yazove kuti munhu atozokumanikidza kutoita sexual intercourse, handitika ita handichitaura chingoti inobva kuvarume nevakadzi. Mwe mukadzi anogona kutokuitawo sexual abuse chaiyo chaiyo. Handika kana kuti inosvika pakuti ari kuita persistently asking for bonde riya. Handitika maybe ati makuseni usati waenda kubasa atokudhonza zvikare achingoramba achida persistent like that. Inenge yaabuse ka. Ko munhu aita sedhongeri handiti anenge yakuclassify sekuti it's sexual abuse ichibva kumukadzi. Ndangoita kuti vanhu vaone kuti haisi kubva kumurume chete, asi murume kana akazonge aita sex iyoyo mukadzi asina kubvumira nayo, even within the context of marriage, anokwanisa kusungwa nemhosva yerape inonzi marital rape. Saka zvichira kuti sexual abuse nemarital rape zvinhu tu zvakatosiyana. Zvinhu tu zvakasiyana. Marital rape tikutaura murume aita sexual intercourse nemukadzi wake, mukadzi yeye asina kubvumira nazvo. Asi sexual abuse inotora maforms akasiyana siyana. Imwe yacho inogona kunge isitombori rape sezvandataura zvezvi. Pane umwe akambotaura nyaya yekuti shamwari yake aive nemurume wekuti aiti ukabva kubasa haugeze ndisati ndaita inspection yekuti hauna chawaita here. Utotora chipfeko chake chemukati ombotanga anuhwidza pamwe pacho inserting his fingers kuti acheke kuti hapana chaaita here. Ichi iyo isexual abuse futi. Ndizvozvo. It's also sexual abuse. Handiti munhu tazvese zvamuri kutaura izvozvozvo. Toda kunzwa kuti hapana here kondomu riri kunhuhwa munhengo yako nezvimwe zvakadaro. Mumwe aitoita zvokuti usati abuda kuenda kubasa, mapfekero ako akadini, wapfeka pendi yakaita sei, wakadini iri abuse. Saka sexual abuse ine maforms akasiyana. Sezvandataura izvi kuti zvatiri kutaura izvi hazvisi exhaustive. Iwewe ndione kuti maitiro aya handiwa ari kurwadza. Handitika. Saka mumwe anogona kuita kutsimbirira pakuita bonde paipai, vamwe vanobva wadzipa nehuro iyi. Handitika iona kuti muitiro wazvo ka ndomuka ndakafa. Ndomuka ndakafa. Saka all those are forms of sexual abuse. Saka iwewe usangofunga aunoziva. Iwe ukaona kuti izvi zviri kundishungurudza, enda unoripota. Waripota, vai vanoziva zvemutemo vachakudza kuti this is a form of abuse or is a form of abuse. Ndinenge ndichigara kunzvimbo yandisingazive kuti civil court yacho iri kupi nechii. Sandinokwanisa here kuenda kumapurisa. Mapurisa ndovo uchizondiudza kuti aiwa apa muuye panapa, endai kwakati nekwakati. Ndizvozvo. Civil court kune dzimwe nzvimbo dzaisiri.
but vari kuzama by all means kuti vaise matare akati one day kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Even kwamambo chaiko unogona kumhanyira kwamambo, mambo anozokudza kuti paconcession apa pane koti iripo, paepworth apa pane koti iripo. Saka mapurisa ane mastation akawanda kudarika macourts. Vane vanoti pabhesi, paposti, papolice station, padistrict. Saka kwese ikoko munhu unogona kunomhanya uchinotaura. And again ndichiri panyaya iyoyo ndisandakangana, domestic violence inogona kuripotwa nemunhu asiriye wacho ari muabuse macho, akafanana neneighbor, akafanana nemupurisa wamataura yekuti waripota physical abuse, vati isusu yatinobata ndecriminal, asi zvimwe zvezvi zvamataura izvi chiendai kucivil court munobatsirika. Kansela ari kukansela munhu anogona kudaro zvekare akaona kuti pane abuse iri kuitika, pamwe iye wacho haasi kuda kunoitaura, anogona kuenda zvekare unoripota. Pamwe ndipasta kana pandaida kungoedza kuti panogona kuita mumwe munhu anogona kuita informant asiriye complainant anonoripota kana kumapurisa kuti pane abuse iri kuitika. Kunge zvaimwe nyaya yatakamboita yekuepworth yekuti munhu akatora vhidhiyo mai vachishungurudza mwana. Vhidhiyo iyoyo payakazoenda viral yakaisa kuti mai vavo vasungwe. Ngatiti ndineighbor aenda kunotaura kuti mukadzi wepapa anogara akarohwa. Mapurisa vobva vauya zveshuwa, asi iye mukadzi wacho obva aramba kutaura kuti ndakarohwa, otaura kuti ndakadhumira. Zvinofambiswa sei? Ndizvo zvandataura zvekuti zvakafanira imhosva yakamboitika yemadzibaba vaya vakanga vachinzi vari kushungurudza vanhu kushrine kwavo. Pane vamwe vana vakatonzi vanga vakarepwa, pakatouya vanhu vachiinfoma kuti vana havari kurepwa, asi iye mwana wacho akasvika mudare dzimwe nguva anozviramba kuti zvamuri kutaura izvo hazvina kumbodi, hazvina kumboitika. Saka kana zvadaro kureva kuti hatisisina complainant, hatisisina munhu wacho ari kupupura zveshuwa kuti zvakaitika. Saka hapana tikashaya complainant kureva kuti hapasina nyaya inenge iripo. Kunyange vanhu vachiona kuti zveshuwa zvaitika, asi complainant iri kuramba. Complainant anogona kuzviramba, asi unless kana zvitori nemavhidhiyo aripo zvichitoitika kuti zvakadaro, complainant haachagoni kuzviramba. In those cases dzimwe nguva nyaya inogona kutoenda kutosvika munhu apiwa protection order kana kuti munhu iye achinge asungwa. But kana mukoti munhu iye anogona kutaura kuti vhidhiyo iyoyo yakatorwa haisi vhidhiyo yemachokwadi. Handiti mazuva ano remember kuti vanhu vanogadzira mavhidhiyo vachitoita senge maybe zvakaitika izvo zvisina. Saka zvinogona kutadza kuzoprovika kuti zveshuwa zvakaitika. Kunyanya kana complainant muridzi wacho ati zvamuri kutaura handizvo. Vamufambi makati gore rino tichadzidza zvakawanda. Ini tiri kuramba tichingodzidza zuva nezuva. Mashoko enyu amungade kutaura ekupedzisira kuti vanhu vanzwisise uye vazive pamusoro pedomestic violence. Domestic violence sematsanangurira andaita mamusha kuti chinhu chinoramba chichiitika, ndisaka tichiramba tichingotaura pamusoro pazvo tichichenjedza vanhu. Ndombotaura neimwe nyaya yakambotaurwa nemumwe munhu achitanzi mufundisi wavo akauya kuchechi imwe Sunday, ndobva atanga kutaura pamusoro pekuti pane mutemo unoti thou shall not lie. Ndobva aparidza musanyepa musadii. Sunday inouya zvekare mbaavhurisa same verse kwaakuparidza futi pamusoro pe third Sunday vanhu vakazobvunza vakati kwemi maakuramba muchingotaura nyaya imwe chete zvikanzi bhozi hamusati masiya kunyepa kana mazosiya kunyepa. Saka nyaya idzi ticharamba tichizitaura chete kusvikira vanhu vaita change of behavior. But ndaida kudza kubudisa point yekuti kana iwe uchinge waripota domestic violence pazove nechange pane munhu iye wawaripotera, une mvumo yekugona kunoita revoke that order. Saka in terms of the Domestic Violence Act, you can revoke an order yaunenge wambopata tinorarama for 5 years. Unogonazve kuenda kunoita vary the order kuti maybe pane imwe form of abuse yawedzera kana kuti pane imwe isisipo, togona kuenda tokonza kunodara. Saka vanhu mashoko edu ekupedzisira ndeyekuti musararame nedomestic violence mumba, ngaiende inoripotwa either kucriminal court kana kuti kucivil court, mowana maprotection orders amune mawana zvinoita kuti muchengetedze. Mukasadaro pazapedzisira paita kuremadzana kana kuti kutorasikirwa neupenyu. Domestic violence kunyange muno muZimbabwe tine macases akawanda ekurasikirwa neupenyu
evanhu vanenge vaurayana mudzimba, vanhu vakaroorana, vamwe vakatochata, zvimwe zvichiafekta nevana, zviri kuafekta upenyu hwevaya vakaroorerwa, vane mwana wavaurayiwa, vana amai kana kuti baba vaurayiwa. Ngatizivei mutemo tikwanise kuzvichengetedza. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Ngatisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana-siyana pano paDestiny TV, uye musakanganwe kuita subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa.